Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makati zvenyu mukomana Shi, ininiwo ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. Mukoma kunyange zvangu ndakazorora, asi mumwoyo mangu ndine chimwe chigumbu chokuti dzimwe nguva kana ndikambofunga nezvazvo ndinofunga zvekutomboda kuenda kun'anga kuti ndinge ndichingonokuvadzisa uyo ainge ambori mukadzi wangu in my first marriage, because munhu wekuti akandirwadzisa. Saka ndinofunga kuti kana ndikawana mukana, especially kana ndikawana munhu wekuti anonyatsokuziva kubata mishonga iyaya yekuti haimbotore nguva, inoita zvekuparadza munhu. Asi mukunoparadza munhu handidi mishonga yekuti inozouraya. Same time ndinoda kuti munhu ange achizofa slowly but achishungurudzika, because vanhu ava mukoma vakandirwadzisa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti previously ndainge ndiinewo relationship yangu, ndaivawo munhu ainge achidana nawo neumwe mukadzi wemuno, but taigara tichingonetsana each and every time, even though iye ainge achiti kundida anondida, but relationship yedu yainge ingori yekungotukana, yekungopopotedzana. Then ndakabva ndaizongopiwawo advice, and the advice iyi ndakatoipiwa naBhudhi vake. Vakabva vanditi dambudziko riripo nderekuti iwewe une culture yako, then isusu tine culture yedu, saka kuti munge muchinyatsokuklika zvinonetsa. Iwewe dai wakwanisa kuwanawo munhu werudzi rwako, then munokwanisa kugarisana mune zvakanaka. Saka Bhudhi vemukadzi uya muSouth African wandainge ndichidanana naye vakati vandiudza izvozvo, vandipa that advice. Ndakabva ndaona sekunge maybe vainge vandishora or something else, but with time mukoma ndakabva ndazotoona kutoti even though tainge tichidanana, but pane kamwe cultural misunderstanding ako kainge kachiitika pakati pedu. Saka takazongorambana zvedu, but kuti tinge tichirambana zvakatora nguva, because taimboita tichidzokerana, until ndega ndazoona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita I am not going anywhere. Iyewo akabva ati ainge awanawo munhu wake, neniwo ndikabva ndati chiregedzai ndinge ndichitsvakawo munhu wangu. Mukunotsvaka munhu mukoma, ndakatsvaka ndokubva ndazoshaya, kudzamara ndazoitirwawo plan neumwe muchindawo uyo wandakangosangana naye. At that time tainge taenda kunovaka somewhere else, saka pane pamwe palodge apo patainge tichingogara ipapo tiri macontractor. Saka muchinda uyu foni yake yainge iine problem, ndokubva azouya kwandiri achida kuti ndinge ndichimusetera foni yake. Mukunomusetera foni ndokubva ndazoona rimwe profile picture so reumwe musikana ainge akanaka chaizvo. Ndikabva ndazomubvunza kuti ndipowo kanhamba dzemunhu uyu, akabva aseka, akabva ati chimoko ichocho chainge chiri chekumaraini kwavo. Akabva ati unochida here? Ndikabva ndati hongu. Ndokubva anditi alright, tora zvako nhamba, asi usachiudza kuti ndini ndakupa nhamba. Iwewe unofanira kutongoita sekunge nhamba idzi watongodzibawo mufoni mangu. Ndakabva ndazotora nhamba dziya mukoma, ndokubva ndazochitanga kutaura nemusikana uya. Iye akatanga achapopota achiti nhamba dzangu wadziwana kupi, ndokubva ndangomuvharavhara. Then with the time mukoma akambondibloka, asi ndakati ndablokewa kudaro, muchinda uya akabva ati haanetsi, iwewe chingomuisira mari kana kungomuisira data uchaona achakuunbloka, because kwaari ikoko ndinotoziva kutoti atori panzara. Saka iwewe chimupindira nebhegi. Ndakabva ndatopresa order paya pamukuru, ndokubva ndatotumidzira munhu. Ndakangotoita zvekusacrifice, ndikariska, ndikabva ndamutumidzira iri $50. Ndakati ndamutumidzira $50 iya, ndokubva ndaona munhu andi unblocker, because ndainge ndakatomuudza zita rangu. Akabva ati kwakanaka here mukwasha zvamunonditumidzira mari musingandizive. Munhu ndokubva azongoramba achingotaura neni, kudzamara ndazomuudza kuti
ndainge ndafungawo zvekuti ndinge ndichiwana, ende kubva zvandainge ndakaonawo profile picture yake mufoni yemuchinda uya uyo wandainge ndakasangana naye ikoko kwatainge takaenda kunovakira. Saka ndainge ndanzwawo kumuda, akabva ati munopenga chete mukwasha, mungada munhu pafoni, ko kana mukazoona ndiine ziso 1 ndikabva ndati aiwa handina kana basa nazvo, but zvandanzwa mumwoyo mangu I feel kuti you are my wife. Akabva ati aiwa tinozotaura kana mazouya kuno kuZimbabwe. Ndakabva ndamhanyisa maprograms mukoma ndokubva ndatotengesa mimwe midziyo yangu iyo yandainge ndiinayo ndokubva ndazoenda kumusha. Ndakati ndaenda kumusha mukoma ndokubva ndazoenda kuma-areas ikoko tikabva tanosangana. Ndakatombogarako kwemazuva mashoma then ndakazoti ndava kuda kudzoka iye akambonditi ndichasara, asi nemari yandainge ndashandisa ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu kana ndikamusiya anokwanisa kuzondiramba. Ndokubva ndamuti aiwa iwewe ndisati ndadzokera ndokuda kuti ndinge ndichimbonokurakidza dzimwe hama dzangu. Ndokubva tazobva kweya but ndakabva ndatongomuhaijeka ndokubva ndauya naye kuno kuSouth Africa. Iye akabva azongoti it is fine, neniwo ndanga ndichitongodawo kuuya newe but ndanga ndichinyara kukuudza. Ndokubva tazodzoka kuno kuJoni tikabva tatanga kutogara semurume nemukadzi. Mukoma takagara upenyu huchitoendeka, but mabasa edu awa emuconstruction ainge ava kunetsa. Saka pandakaona kuti mabasa awa ainge ava kunetsa, ndainge ndava kungogara ndiri munhu wekuti ndinenge ndakangovhura ziso ndichingoitira kuti kana ndikangonzwawo kunenge kuchidiwa munhu webasa, aiwa ndinobva ndatoenda ikoko. It then happened kuti murungu wandainge ndichishandira ainge akambondiendesa kune rimwe prazi uko kwatainge tichifanira kuenda kunovaka imwe shedi. Saka murungu wepo ainge akandifarira, ainge akatora mafoni numbers angu zvekare neniwo ndainge ndakatora manumbers ake. Saka umwe musi ndakabva ndangoriska ndokubva ndamutumidzira message ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitsvaka basa. Akabva ati it is fine, ndinokwanisa kuuya, but ndakazoti ndaenda kuya akabva anditi basa yesi ndichakupa rekuti unge uchivaka, asi unenge uchingoita any basa randinenge ndichida kuti unge uchiita on that day. Panapa haushandi basa rwani. Ndakamboti zvino zvinoita here kuti ndinge ndichizoshandiswa yose. Inini ndainge ndichingoda basa rangu iroro rekuti ndinenge ndichimuchaja, then kana ndamuchaja iye obva azondibhadhara, but izvozvo akazviramba. Anyway, out of desperation mukoma ndakabva ndati it is fine, ndichauya zvangu kubasa. Ndikabva ndamuudza kuti zvino kuno zvakuri kure ndichaita sei because ndine mhuri. Akabva ati aiwa ndinokutsvakira imba yekuti unge uchizogara, zvekare pakomboni ipapo painge pachida kuwedzerwa marooms. Ndokubva azonditsvakira imba yainge yakatonaka. Ndokubva ndatanga kutogara nemudzimai wangu tigere kudaro mukoma. Ndopandakabva ndazotanga kunetsana nemukadzi wangu, izvo mukadzi ainge atotsvetswa nevamwe babawo muZimbabwe avo vainge vachishandawo papurazi ipapo, vainge vasina mudzimai, ainge akatotsvetswa. Mushure mekunge atsvetswa vainge vakatowirirana, and each and every time inini pandaiti mudzimai wangu ari kuenda kutauni, izvo aitoenda achitonosangana nababa vaya. Mukoma, on the day when I found out kuti ndo zvainge zvichiitika, ndakarwadziwa mukoma, asi zvekuzviita painge pasina because timu racho zvarainge rakaita manje papurazi apa vainge vachiita zvekupinzana paukama. Saka ndakaona kuti kana ndikada kusimudza musoro panapa ndinokwanisa kuurawa because vainge vari vanhu vaiita zviya zvechirwirangwe, zvekuti at the end of the day pavakaona ndanyarara kudaro vakabva vazofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakapusa. Zvainge zvichindirwadza mukoma kushanda nemurume waunoziva kuti ainge akatombovhura makumbo emudzimai wako. With time ndakabva ndazongoramwa because depression yacho it was just too much. Ndokubva ndazowana basa pane rimwe prize, but painge pari papurazi painge pari padhuze neipapo pandainge ndichishanda. Ndakati ndawana basa ndokubva ndazoudza mudzimai because nayewo ainge akatochunirwa gap rekuti ainge achishandawo kumunda nevamwe vakadzi, ainge akatochunirwa nechikomba chake nehama dzechikomba chake. Saka pandakamuudza kuti shamwari, panapa hapachaite kuti tinge tichigara, I know kuti wakandiurira but I still love you,
iye akabva aramba akati hapana paangambosiya basa because kumushawo kwavo vainge vava kutotarisirawo kubva kwaari achitoti ane chimombe chake icho chaainge achida kutenga, saka hapana paangambosiya basa obva azotevererana neni kuti inini ndinge ndichingoenda kubasa ndiri ndoga, then iye obva azomirira kapei kangu kashoma ikako. Ii mukoma, ndakarwadziwa ndichisiya mudzimai wangu agere papurazi apo pandainge ndichiziva kuti ainge akambondihurira. Asi anyway, ndakabva ndaenda ndokubva ndatanga kushanda. Ndakamboonda mukoma zvekuti ndaiti ndichifamba so kwaiti kana mhepo ikavhuvhuta ndainzwa kuti ya panapa kana mhepo inokwanisa kunditora nekuda kwemaondero acho andainge ndakaita panguva yacho iyoyo. Asi with time mukoma ndakazongowanawo mumwewo akazondipodza mwoyo wangu ndokubva ndazobva mulaini, ndokubva ndazobva kumapurazi ikoko because the pain was just too much. Ndaiti kana ndakagara pasi so ndikatanga kufunga kuti nemari yose yandakaspenda pamukadzi uyu ndichienda kunomuona, kunomutora, mari dzandakashandisa dzainge dzakawandisa paari, yet ainge akazongouya kuno ndokubva azotongotorwa zvake neumwe munhu. Zvainge zviri zvinhu zvekuti zvaitondipa depression. Ndikabva ndaona kuti kana ndikaramba ndigere munharaunda munomu apa mukadzi uyu ndichimuona almost each and every time patinenge tichienda kutauni sevanhu vekuti taingohora at the same day, saka ndakaona kuti kana ndikaramba ndakagara in that same area neuyu ex-wife wangu ndaikwanisa kuzotopara ngozi ndokubva ndazobva zvangu kumapurazi kuya inini nemudzimai wangu wandiinaye nawo ndokubva tazoenda kunogara somewhere else. Asi mukoma, nyaya iyi even though I pretend as if zvinhu zvekuti ndakazoita move on, but it still pains me a lot. Zvinondirwadza mukoma, zvinondirwadza to such an extent yekuti murume uya akanditorera mudzimai wangu, I want to show him kuti zvinhu zvaakandiitira zvekuti anonditorera mukadzi hachisi chinhu chekuti unotamba nacho. Mukadzi wemunhu haatambwi naye, so one day I want to show him. Zvinokwanisa kunditorera makore azvo, but one day I want to show him. I want to show uyo ainge ambori mukadzi wangu kuti iyoyo haiitwi yekuti unoshandisa munhu kuti ange achingokuunza kuno kujoni mushure mekunge wamushandisa then wobva wazongomudhampa just like that. I swear to you mukoma kuti inini kunyange zvikanzi ndo nyaya yandichaendera kugehena, aiwa iyoyo ndichaiendera kugehena ndakafara, mwoyo wangu wakapombonoka because ndakarwadziswa, ndakasekwa mukoma, ndakaitwa chiseko chenyika because of my ex-wife. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi chisi achiyeri musi wacharimwa. I think that is the correct way to say it. Hanzi chisi achiyeri musi wacharimwa. So ndo zviri kutaurwa namukoma vedu ava kuti ndinokwanisa kusava roya nhasi asi one day is one day ndichavaendera kun'anga. Hey, I hope kuti it is a lesson iyoyo kune vamwe vanhu. I think the best way yekuti kana waona kuti munhu waugere naye haumudi, just come out in the open, wobva ungomuudza kuti sha inini handichakudi, like ipapa vahanzvadzi vedu vangadai vakangotaura kuti iwewe shamwari handikudi, then vanhu vobva vazongoseparetana than kutanga wambohurira munhu wobva wazogara pasame price ipapo nechikomba chako. Hey, ya vanhu vane zvivindi veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, inini I am a regular follower of your program. Inini with my family we are based here in the UK. Saka hanzvadzi yangu mukuru iye akabva azotenga property yake kuZim, saka akangotenga riri ground kuZim ikoko, atenga ground rariya ndokubva azotanga kuvaka. The house is very beautiful. It is a 15 roomed house. Itori mansion chaiyo. So this house mukoma iye ainge achiti when it is time paanenge ava kuda kuzorora, he wants to return back to Zim because iye anoti mukunofa kwangu handidi kuti ndinge ndichizovigirwa kunoko, ndinoda kunovigirwa kunyika yangu yechizvarirwo. Zvino zvava kuitika pamba apa mukoma ndezvekuti
mumba muri kuonekwa muchipfuta moto. Patakatanga kunzwa izvi takangotanga kungonzwawo nemakuhwa. Vavakidzani ndo vainge vachingoudza mudzimai wehanzvadzi yangu vachimuudza kuti dzimwe nguva vanoti when they are driving back especially at night they can actually see kuti pamusoro peroof panenge paine kamoto kanenge kachibaka. Saka vavakidzani pavakatanga kuona zvinhu izvi vainge vachifungidzira kuti zvimwe kuda mafireworks ainge achitambiswa nevana vemuzukuru because muzukuru ndiye ari kugara pamba ipapo achipachengeta. So my brother paakazotaura nemuzukuru, iye muzukuru ari kuti hapana kana chavari kumboona, zvekare hapana kana chavanombonzwa like anything that might be sounding very strange. Kwavari everything it is normal. Muzukuru uyu dzimwe nguva aitombobuda panze obva atoti sekuru izvezvizvi ndiri panze. Ende paaitotumidzira mavoice notes iwawo kuna Bhudhi Vedu sometimes dzinenge dzitori kana pakati pawo usiku achiti izvezvi kule nditori panze ndiri kutotenderera tenderera, I don't see anything strange chiri kuitika. But mareports mukoma atainge tichinzwa achibva kune vavakidzani vainge vachiti ivo vanoona moto uchibaka pamusoro peroof. Saka zvinhu izvi zvainge zvakamboti nyararei mushure mekunge ivo Bhudhi vamboudza muzukuru kuti ange achimbotsvaka vanhu vechechi, then vanhu vechechi vakabva vazombouya ndokubva vazoita an all night prayer. But zvinhu izvi kubva ipapo pazvakambonyarara, now recently patanga gore ipapapa zvinhu zvezvia zvakabva zvazotanga. And now zvinhu izvi hazvisi kuonekwa nevavakidzani chete asi pane kamwe kamwana kemuzukuru. Kamwana aka kane 7 years ndiko kari kuonawo zvekare moto. Ende manje kamwana aka kana kachitaura kamwana kemuzukuru kanototi moto wacho kanotouona even kana kari mumba. Hanzi kanoona moto unenge uri muceiling. Hamene kuti kanouona sei moto uri muceiling. Saka with all of these things that are happening apa Bhudhi vatori munhu wekuti anotorwarawo nechirwere chemwoyo. I am feeling confused and I feel so sorry for my brother because some of the things tava kutotya kuti zvimwe kuda zvichazovakonzeresa kuti vange vachizosangana nedambudziko sezvo ari munhu anorwara nechirwere chemwoyo. I don't know mukoma kuti zvinhu zvakadai so vedare renyu vangati advisawo kuti zvingapedzwawo nei because tazama kunamata tichanamata. We do not believe muzviprofita kune maprofita vaya vanoita zvemasowe or kun'anga. We believe in the true God. Saka hatichaziviwo kuti toita zvekuita sei. We have tried several times kuti tinge tichikumbira vechurch kuti pamba paBhudhi pange pachitomboitirwa church, but still kamoto ikako kari kungoramba kachionekwa. So ndauyawo pano paplatform penyu ndakazvininipisa and I am open for ideas as long as those ideas will not lead me and my family into sin. I'll accept your ideas. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi I am open for ideas. Kune avo vanenge vachida kundibatsira, please ndibatsireiwo.